It is what it is when it is. But I don't know how now. My name is 30 Cent. I'm a self-made millionaire. Ndichikore yoweeee. Rodo kaidza hono Nakhadzi anena na musi buchiro hawe buko vandandango. Ngane mapungo richidini buzarichere. It's good to always have a management when you are an artist because you are too busy. Some of the details you won't able to see uri niko kaka guy kana niko polika nchida guy ngori chimwe chimwe chane niko to ditera ngandira ya chivenda richikori yoweeee sezvi niko zvibona na career yanu zvanu niko sikoto vilingana na ine zvila zotoma nane pa venda nina mfumakadzi wa Bob Marley zvithu zvomo vilingana ngori management side of things are not being done right and then you don't have order. That's why I ordenera variko nibudza ndiye ordenera kuti ivona niko diita midini yabatu niko sikoto chimbira ni shukuru la mfumakadzi line lito ya midini yabatu la ambara zviruvere ndikutomba mumwe na mumwe oya hogoni angasiite zvori ambare short pen ya mumwe munna ningasifukise pamagonani ndikotoamba short pen ya mumwe munna nichikoita so ni vane shuvuru mwana wa mukara so riko ri yoweeee richikotokaidza vhudifari oraro richikodiri ambare chiri imi hamapungo anu ane chipinga richinikaidza vatu vari hari koni jelasa una chelede iyadhina karari huri anidhivi and anikonuimanaja ngori ndori ninaye ndo aningosikotohuza mahadha namini zvote ndowana rezvi zvote zvidova zvikonikaisa ndichikori arifunane ndotodhonikaidza atingodhera zvimwe zvithu hatina zvapersonal anditonifuna asi uri ndikoniimapanda asi uri una zvimwe zvindikonita ndikotozama uri meni ngachashu zvingaita ende ngachashu kararisa pfani muriambo rumutsinda udhoriitani zvino ndikotoamba ngotoraro richikori nichikozvibona nazvo zvanhu zvadzimanagement anepo zvinena kuita zvone zvokakeya ndiri nikotowana nichikotoamba kadzi imwe dziplatform kurukuru ndikotodha chelede yanga nichikotova against marecording label aserious vo close mic microphone zvokakeya zvino richikorano richikori haya mapungo anu oita zvisungo yeneyo ndira rikori zvivenda kazvive zveima machiro oraro ave oima mapungo aneyori nisokotova unprofessional sokoto ya midhini nisadhivi runojiyani hamapungo karani namawa anodiwaneripo mutu wanu mutihina nitokonderera ngori you must be professional ngori hamapungo sokoto chimwenjena midhini ngapanoliwa zvokakeya ngori nazvo zvisina chirunzi chamutu chiva chikodhituwa ngasituku zvino richikotokaidza richikori yoweeee kauve navhudifari ende nakamapungo amanagement nadzi-industry dzedzavo rarikombero nitenchisa collaboration naavo vamwe vana vanokostrugla ngori rikonibona zori chimwe nachimwe chikochimberera ngakaini chimwe nachimwe ndingahaini zvino izvo zvisvo zvakamusic zvokakeya nangarana chipinga chinji if it's all about you nitopererwa ngachipinga nitopere sound iyachenja nawana nisechamake sense nawana na vatu vazichena namapungo naiyi zvino richikori yoweeee una vaimbi vanji vanena vadhivoni namusi vavachiita dziite misi yoto zvazvinori votonga rikovaignora ngori raro dowera sound yavo aicharisheka aichariita chithu navo vachikoimba vachikokona hani mara izvo zvithu nakaini zvitobverera zvino richikori hala mapungo orimwe artist ikobverera nasokotodhita namusendedza tsini napedza namubhaizisa zvokakeya kana uri nichivona imwe artist ine yakononga ini nasamujise namusendedza tsini urimini hezvila svibusiness iyaruwe nakavamwe vanai zvokakeya nazvo ngori ndi zvimwe zviri nehava vamwe vana vasikotofunga nikovakanderedza ngori you've got all the limelight but you are not helping them richikori tusanani vana vamukara richikodza zvori hei industry idhiwanga rine deeply we know there is no much money vathu vanji vava vakotonivona nganda vachikovononga nina chelede bad ningazo nichiwana uchitiwa dzishow nisokotowana novidza dzimwe artist niwana sokotofe vamwe vari aringobhadhiriwa vamwe mini zvino karali nainini chizwa zori dzeartist arina chelede vakuvanganyeni ava vathu nainini chita show nivavidze mahara navone vachita dzishow vanividza mahara that's the trade exchange ine ingaita uri nitopfuma nitova libillionaire noti ngauri nikopfumiswa ngaizvo nikopfumiswa ngauri nina unit nainivo nichita gigi dzanu vatotinividza naini nichitavo gigi navo vachitavo dzigigi dzavo vatotinividzavo ngorana ndiyo ndiredzo zori dzeartist hadzina chelede mara ngaiyo ndira ndiyo nendira yoita chelede richikori zvokakeya zvila zvine nawana ori chipinga chote ndichikonyangodzura hwini havana mumwe mwana pavhenda unokobvelela nisikosendera tsini naye usikarekare namudzoza musetomatorera sikorwa naso zvavo zvichachimbira zvino richikori azvirugisiwe kalirugisiwe lopungo zvithu zvive ngandira ridiwane nichikodhova navuya nawana chirunzi chanu ngori usikarekare rikozvivona zorelazo sikotofi nikakuru noni ya african what noimani ngei kure ni queen of what zvidopera ndowana nikosikotoredzana dzishow navana nepa dzitoya ndona nepapa bodzanini richikomba rini rikofi african artist of what mara nawana inini koita zvazvigigi zvatoya ndou
ri tshi khou ri yowe tshintshani mikhwa yaṋu tshintshani vhuḓifari yaṋu ni ḓo vhona zwithu zwi sa fani na ri ni vhenge ri khou tou ni funa that's why ri tshi khou ri kha zwi dzudzanyiwe kha u vhe na order kha u vhe na management hezwiḽa zwo ya miḓini ni tshi yo ḓi ita shuvhuru zwo khakhea ni tshi khou tambanana na vhana vhane vha khou sokou tou ita zwithu zwavho vha na order na ini ni khou swika na ḓidzhenisa kha association it's very important kha artist hezwiḽa zwine na khou ita ndi zwone zwo ni sumbedza upfhi bad association it is what it is when it is a ri vhe na order